Zviri simple and smart. Zvisina kana mutsindo maimwe. Zvisina mutsindo. Nomala. And it's a little bit of the Congress of Goshen Bidder, which you are about to next to 10. Which you told me, massage. Serious? Couldn't look at anybody got to for you. Hello, guys. Hey, guys. Let's go some more who is up. I was going to light the ring light. Tasha, mommy, it's up and a light. It's up and a ring light. I'm going to ring light. Plug it. Oh, she just said, I don't think I it's a okay, run big people. Paita saluni pana panzi look. You look glam. Punish this member. When I'm so wrong about detail, and I got details first shinongo look guys are so can defeat to garage to finish. So I don't fit to the I think she will cut her life to the time because my brother's not a woman. I don't go so. Okay. Chakaparu can have parutor or like Miss Eddie. Is perfect. In Do you have a change? It's a very remote to change the other light structure or Ukana de pano zvine asikana padaisa kukwanisa tauri. Mbemena ndibonyara. Kunotanga manje tipei 15 minutes chete. Because we make up guys ndito mumanyisa kuti angoti fast because ndanonokawo. Kuuya pano. That one, is that the other one? Yeah, I work with that one. How do you even put the phone? I don't know what you mean to say. Didn't surprise you guys. I have your surprise and not you guys. Didn't surprise and not you. Sakana bemri panapa. Didn't surprise you and not morning. Didn't surprise you and not morning. I say, hey, that's it. Musa surprise for life. Alright. Musa in that guys, didn't surprise the Dr. Zainas. Didn't surprise. And the man's number to get it like makeup, nanny store pass. And soon the makeup should have to stop pressure and makeup. The confidence of Tokyo face you destroying Hana pressure. Serious? It's totally fakash. It's totally fakash. So I'm going to keep my son and makeup. I was seeing and was my parents and I told my son and I asked. But we make up because Mama make up and you got what to be from my second. The patcha would be right up. He was going to know how to make up. Mwana nashitu kama mtukushata sio na mtaza kaka shiputira ni make up mwana ndio kuti mwana kuzo wati sio kwa unacho. Make up in front.
Bundi Fraud makeup. kai makeup. Unoziva kuti makeup ifraud. Toyaisiyana yakusho togara ndikamboswa pasaidi left ndoiswa kusaidi kuright ndoiswa pakati uchiisa kumasure ichingotendera saka pana zvinoiswa iswa pamusoro pechiafrojo kana zvida kuiswa zvimaringiringi kaunogona kuti zviro zvamunisa izvi zvakaisa izvi asi ungoti namba ndizvii ndozviisa ushakira uchiisawo Kapedza narume oisa malashes unozoti yapedza saluni yakanaka zidana kuti varume emamekapu rume emasaji kwevhudzi kwemaloksi kwenzara aiwa yakanaka yakanakisi aupa musoro wakasirotsakanena pana nosona anitira big girls cruising muma big rents which ones is she putting lashes malashes right so ndruvisa nude look ne akatoda lashi revisit makeup not too big not too small Masonga sabe, mas isso sabe mas Zaremos uma pastrecha de Also when I make up school. uvarudzisa namakeup panapa guys muri kudzora kuti tiri kuranbek kwatiri panapa paadress ndaiseka papa guys chingorovawo u10 nemotikari yako kana kuti neuber yako akasvika pano kana uchida kugadzikwa nzara zvise zvinoitwa pano kana uchida kugadzikwa makeup zvise zvinoitwa kwada kudzidzira makeup unotoona mumwe chikwadzi handa chekuita unogonei hapana vari kudzidzisa vanhu kuita makeup panapa and unongouya unzwa kuti mariwo motaurirana wopinda muchikoro chiri kudzidza vamwe uchidzidzisawo pazvidhori uchigadzira makeup kusvika wagona anditi vanogona mirai muone ndapera zvi asi kuti ndinotovamhanyisa guys pakaita musavablame its me because ndindatowadza kuti ndanonoka chiita zvongodededede timhanye animaona vane saluni yakanaka zvisingatoiti ende inotozara mukati umo makazara vanhu mune surprise yenyu mukati umo nda kutadzai rambai muri pano ndopedza manje manje muone surprise yenyu yemuri kwemusoro panapa maprize avo futi ari very reasonable yemusoro asi muri kuita marasikana posa pamakagara kai ndaona pamberi penya pane estate maflats kuita estate iri pamberi apa kusaidi kweko koita aya makabata because muna kune site yacho akuramira kuzombobuda pana pachinonzvaga kunonzi saluni kuranbek town achisiya mudhuze azviiti ende makabva magarira zvese pano masaji pano makeup pano hakuna kwaunoinda munhu makagona zvokuti ndokuita mudzimai wanhasi kuti changamuchanga aiwa nokugona ndokuita mudzimai wanhasi chaiko chaiko ndizvozvo kutogonesa asi wakabvura kwaka funeral police unogona kakurongeka zvokuita bhizinesi rako asi usina kana funeral police inayo here sei uri kupanonoka kubadaira aiwa ndinayo but ndineyandofana rakavhurira bank standard bank yemubhengi ya asi haikukuroseseka andinoziva inokugumira pabhodha odi
paboda haiwa anofanwa kupinda kumba unofanwa kuti utora polisi yako 1 year unobhadhara mari yako yaunoda iwewe uchida kutangira pa89 rand kana uchida kutangira pa159 rand kana uchida kutangira uchipinda pa200 kusa nevana vako ipapo zine murume wako ukafa bhazi redu tokupa totoyawo nemuchiridza ngoma mabhazi takananga kukusha kumba kunosvika mushakumusha zororo pomulani zororo pomulani kana uchida kuzvene kuti unoda kufulaiswa is up to you tokukufulaisa tokuisa mukagomuya woenda kumba bhodhi ogamuchigwa nevekuzimbabwe zororo tonovikwa handizvikuitwa maoffices mavo sakuchetekabatera maoffices sti zvamufanana nacho office asi kutwa vakabhikiwa kunda zvaunoita unochengeta federal policy yako yekustanard bank uvhura iyi inosvika kumusha kana pazoitika anything manje unoenda kustanard bank vanokupa peshi anditi woshandisa iyi kudi kuita zvese iyi vanokupa keshi vanokupa keshi kuisa pamusha inokusvika pamusha kuti ko anokuti kufanga kwakuna nhemba kakoko ndo kwakatakaizaniswa teziro ko nekugara kunofira vanodiaspora akomana ana mai vanenge vakuneseka ende manexekuzivabaati munhu afa ruwa pane vanotoungana chero usatotombobviswa kana kusamocha vakuita dzimwe vhiki vakagarira vari kukunii vakamirira vachidya chikafu chinenge chiri pambaya zvakaoma very expensive very expensive zvinoita kwakuti zvama 25,000 icho ndecheicho chakanzi wakale collagen ndichokuzona kali kumeso ndosokopeleka malechisi ndorechizvapo toda masako mahombe unoisawo mazombe ubva yakadai very simple but smart nezvisizvo ndomurejimu apatipozvaida kuziva kungorega kuna jimu 1 team itorwadziwa ndaida handandisina choisurprise usauye pakamera surprise mira ikoko Fraud! Please do it. What is here?
What do you want? What is she? Do you want ice cream? Maybe she can ask her. I knew you would not just come, you wanted some. I'm proud. I was going to proud and you window down wine face away. Oh, Because when I'm I in again, really uneven on my parts. Next to So time, then she shall we? your tongue that way you can live and send that to your tongue. To very much combination of My baking. believe it. Once of that, tell us. Fit time on it. Lips about petty, lips about petty, because I sat up against the fit time people. Saya kemasan lagi. Next. Stationary. And so I know it's a makeup cheating. Nima massage. Nenzara. Massage nzara makeup. So waited. Rainbow. Don't wait till you want someone's scalp. I know something that is. Even where I check it What is it? I think it's a body that puts it in. Good. To show my show. The difference that the moment some eyelashes that we do see your face. Show it. Yeah, I para put down the side of Moshi. Moshi bus. Yeah, one handy. It's really not told. I know.
discount. Ta-da! Ayo, surprise, no more much. Papa, guys, now. Which is where the place here they do some snakes underground. Ayo, baru kuiona mutka. Eh, terus the car. Surprise, namu kuiona mtapinda. Hey, guys, Medusa, snake underground. Kuna sasa ndakapokuwa wanzi mwana kuti minister kuti Medusa na mama. Kwenda chikosise. Snake underground. Voice the surprise and. Takatorizwa muzulu kosani mzofarira kwa ndikutasa. Kundio gorambira takapo. Umtata surprise mnatu anova izive wananusia. Why ida iri do it. Medusa, snake underground. Shodi zvaisa. Guys, musakangana kuya msapota msikana yanditika ndaisa address hapo anditika kumanyinzara ne time. Anditi imi mdala lokubana ihora mdala mahora. Hapa ndaruka zvakanaka pane ngoda chachi. Ndikaitira tinoda kuya kuzoya pana pakunyatso kumbogara 10-15 minutes. Tinyatso taura zveshuwa. Iripo. Hande. Tora background. Just check the people. Meno. Guys, thank you very much. Look the chinja. Frauds. Panapa nebe frauds. Kutwa frauds yakadai so. Tozoka chikuona. Tozoka. Zvisingaiti nayo ndakanaka zvisingatomboiti. Apa. Hande. Tapinda neyako ka. Handitika. Tapinda neyenyu. Indakuisa paniki. Chikuterana. Okay, ini chinda yuko. Chinda nava. Mukutenga kupi? Tokutevera ekumasure. Wala chipinde chita fast unde mberi. Umwe kumberika. Kumberi. Pinda. Right. Okay. Pani kodira vange. Oyange kupini. Ongwaina. Yefoni yako. Ona usora phone mwe mkati. Iye inogara muno. Ndazo chaja mamchitika Android. Yenye iPhone. Wait. Pindran. All right, okay. All right, guys. This surprise. I've got a surprise for you that I want to show you. Hey. Are you ready for the surprise, guys? Are you ready for the surprise, guys? Isaima love nama like stone and stombo. Zafoni yangu yasiku move man numbers. Yangu mira same number kubati tanga ushikana nasi. Ngo surprise. Mother don't look at Jacob. Are you ready for the surprise, guys? We're ready, eh? Irape. Hands ni mosha we. Mosha asku Zimbabwe. Mosha arku zimu. Hands good. No more people. Munoda zvinhu ndisitomboona manamba akangoramba akakwira pa number 375 panichari chipamba. Network. Right, hands tavanza chitaura. Hi guys. Somebody in the front, somebody tibera kumasure tibai. Hi guys, how are you? Should you say? Tiri muno maora mda. Kumanga zvinenge menya nzi Medusa. That's what she Nickname. Ndaizvona zvingonyoka pana ndisirinda ndaingoti amene zvikuitikawo amene kutauri kwati ndeita kusvika kusari kuona chinyoka ndairiona like but ndasinga nozoti ndandisi kusvima group number 7 so ndasingatombozivi kuti zviri kufamba seiwa what not ndakaudzana ningikiri achatoza ndakauzana chibhatani chibhatani ndiyakaseka kuti kosisire akatogumbuka ndinorize mukara usuziva zviri sei guys aoni kuti strategy ndikapota for if is the complete opposite of me the complete opposite of me saka alishanda zviri sei hanzi tavaona kare mosha mavaone piko amen maone kwepini ameno hanzi gudo ari mota ai gudo anga ari mashuru nemi gudo akanaka singaiti nemi gudo zvairi gudo hane hedi samisingaiti nemi
Kudoi mukadzerewe. Huh? Kuorora. Ah, sorry. Kumajarisa pana semuzodzokera unaye. Kudoi dudu. Kudoi Dudu chairo mai mwana. Dudu chairo. Kudoi. Muri seko guys, maswera seko. Kudoi dudu mai mwana. SIS MELLY mama. Apano gesa sei amboiti kunge munhu anobva kuZimbabwe. Imagine. Vanobva kuZimbabwe chitowaona kuti uyo. Imagine. Samudaro iri. Ndo vari pamberi ava. Isanikikini. Vona polisi, vona polisi. Havanombotuna. Vona polisi. Ndavano but Aiwa, haisati batwa tabasana. Aiwa, mbati muchito. Ukabara munhu anomisa ngane zvinhu, anomisa machakadai ngane zvinhu. Aiwa, ndandiri kutoti ukazomhanya ichitokona. Aiwa, akara ndaisokwanza kuti wona operations dziri munhu. Kuti vari kufamba sei. Kone vafamba nemota 4455. Kuyo operation Joburg ichiita sezvaita kuti. Zvakatonyanyisa kuti kune chechi inozvitupa idhudhula mheno chiri kufamba chichibata vanhu. Poinda. Foreigners chingadzokera. Yowe. Chatoneza chipati chinhu chigurupu ichocho. Ari ensam. Imi vanhu. Let's love you guys. Aiwa guys, birai mhosva ite live nefoni